ndangandiri palife yami yasesimele wadiweka andinaho zvandingakwanisa kuita but chikwadi ndokumbira rubatsiro. Mhuri yeZimbabwe ndaenda kubatira vhidhiyo ranyata achikumbira mari inokwana ite $150 kuti anorapwa mushure mekunge aita live streaming naSisimele. Ndakusiyai muchiona vhidhiyo inotevera mondiudzawo zvamunofunga mucomment section. Wadwe maswera sei? Ndangandiri palife yami yasesimele wadiweka andinaho zvandingakwanisa kuita but chikwadi ndokumbira rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe. Neni vari kutaura zvakawanda about life yangu, hanzi pane vandakatuka like nezvakaitika ndakandisingaziviwo, asi ndinokumbira uregerero naiwo umewandibatsirawo ndikwanise kupona because situation yandiri haina kumira zvakanaka. Please help me ndikwanise kuti ndipone. Please help me. Please help me. Help me. Please help me. Alright, ndakatadzango chendiregerewo